Panguva ine kuonekwa kunzi there are some comrades in the ruling party ZANU-PF who are now chanting a slogan yekuti pasine mbavha kuda kwashe Tagwirei. Azviperi mushe tikuona kuti panguva inoi takagara takambozvitaura kubva kudhara kuti the ruling party ZANU-PF muchanetsa just because the only people who are benefiting is people who are occupying high positions and top positions. Vamwe vese vamuri kuona vachisapota vachitendera vachita sei hapana chavari kuwana. Panguva inoi voya vachiti pasine mbavha pasina Tagwirei. Don't subscribe or like on the bell icon. Tiinda pahindu yaIsaac Makomichi anoposta ma conversations in a WhatsApp group. So zvamuri kuona ukuda tanganyora chiti interesting. Some cadets, some comrades are now chanting slogan yekuti pasine mbavha Tagwirei. Ini ndatonzi nyarara unotya iwewe. Timu riri padhuze naElder dai rambovabatsira nema ideas ekuita zvinhu zvinodiwa nevanhu vari paground because Elder havasi kudiwa nevanhu zvachose. Dai vachitibvunza tichivaudza zvekuita because zvaizvezvi kungoenda against VP Chwenga unotovengwa nepovo. Anoposta mapictures amuri kuona. This is the group rakanzi bumbiro rechimurenga, vamwe vachiri pamberi naGeneral Chwenga pasina Tagwirei. Sezvamuri kuona vari kudzokorora several times kuti pamberi naGeneral Chwenga pasina Tagwirei. Mumwe unopindawo in the same group imomo machiti hanzi musatya kutaura comrade pasine mbavha Tagwirei. Tikuona kuti people have seen it kuti sezvari kutogoona natungwarara zvamuri kuona nezvakapublishiwa again nemapepa nhau zvinzi ZANU-PF yaadmita kuti muma-ZANU-PF structures muri kuitika corruption. Mari empowerment iri kuburitswa nemutungamiri wenyika achipa vanhu vari kuita empowerment iri kugumira kumusoro. Mavendors havasi kuona kana send. Kuri kuona kunzi vazhinji vari kufanira kunge vachipiwa mari iyi hapana kana iri kumbosvika. For instance, kukabva kana 20,000 kunozosvika kana $20 woshaya namadhola kana ma$5, which is not right. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pane comment section medu, subscribe or like, hit on the bell icon.